Nyaya yangu ndeyekumunda kuDhoneni. Ndakaswapa munda nemurume anonzi Hlavati, mwana waHlavati uyo anga ari chairman. Kutaura kwandiri kuita ndekwechipiri mukati medare rino rekwangezi. Ndakauya musi wa5 December ndichitaura nyaya iyi, kukatumigwa matsamba kuti ainde. Ndakaona varume ava vasina action yavakatora, ndikadzoka futi kuno kudare. Ndingati pekutanga ndakatanga kuenda kuna Sabhuku. Kumunda kwangu kune vanhu avo andaona vakakamba ikoko. Munda ndewangu ndakaswapa naHlavati. Sabhuku akati nyaya iyi inoda kuti uinde kwakansela. Ndikaenda kwakansela ndikanotaura nakansela. Kansela akauya akataura nevarume ava vakanga vari mukomiti panguva iyoyo. Vakaramba kunzwisisa. Ndikadaidza Vidco chairman vakamudzinga. Ndikaenda kuLenzi ndikanotora murume wekuLenzi. Varume ava vakati kana usina mepu panoguma kuti munda uyu unoguma papi, pana hatidi kana kukuona. WeLenzi akadzokera. Ndikazotora danho rekuuya kwamambo kuno kuti ndiwe ndizobetserwa panyaya yangu. Vakuru ava vari mukati mekomiti. Ndakavaudza vasati vakugovera vanhu achiti toda kuvaendesa kumunda kwamai avo, ndokwatoda kunogova. Ndikaenda navo padare ava vakomana, tikaenda tose tikanoratidzana. Ndichiti pekutanga ndichipinda mukati mevillage taswapa, ndakaenda nemuridzi wemunda akati hoku yako yekutanga iri apa, yechipiri iri apa, yechitatu iri apa, yechi4 iri apa. Ndikaona kuti hazvina kukodzera kuti ndiinde nemunhu iyeye andakaswapa naye. Ndikatora vakanga varipo panguva iyoyo nevakatanga kugara nzvimbo iyoyo, vakauya vakandiratidza hoko pandakaratidzwa nemunhu wandakachinjana naye. Pakanga paina chairman ainzi Bangura. Zvandanga ndichida vamai avo, vanhu vatiinavo nhasi mudare, muri kuvapomera mhosva ipi? Yekunogarisa vanhu mumunda mangu. Ava havasi kugarisa vanhu, ava ndo vakagariswa mumunda. Ava varigera apa ndo vakanga vari mukomiti neava namai ava namai ava. Saka maunza komiti ndoya ava mai ava vagara vatumwa nemurume wavo ndo vagere kumunda. Vakagara kumunda. Kureva kuti kana neoffer letter yemunda havana. Netsamba yemunda yeramai hamuna. Toda kukubatsirai musaone vanhu kuwanda vachiitisa munhu chinhu chinenge chisiri correct, zvinenge zviri wrong. Handiti chinhu chakanaka chinoda kubatsirana. Hakuna munhu asingade kuti vakaita chinhu chakanaka chekukutsvagirai pekuti garai. Handiti tese tinotarisa toona kuti vaiva nedonzvo rekuti munhu ngaagare, but kana vagarisa munhu mumunda woumwe zviri wrong. Handiti mapawa donzvo rakanaka, but kana tanotora munhu tanomuisa mumunda woumwe hatina problem yatagadzirisa. Tatsvaga kuvenganisa vanhu vasingazivani. Handiti mapawa tatokirieta ruvengo. Handiti mapawa. Saka amenu Sabhuku ndanzwa muchitaura zvaSabhuku. Sabhuku ndiani? Sabhuku Mafaka. Vamafaka Yongo. Kazhinji kana isusu kwatiri maSabhuku inhau yekuti zvichida vanokuresistai kuti hamusi maSabhuku. Muri handiti mapazo muri maSabhuku. Vari kukuremekedzai manje. Chatanga tisina kuya ndimambo taanaye, kwete okurota kuhope ayo. Mambo aveko aveko iko kuya tupisa tu maheadman
edu ekwaMpamombe ku16, 13 ne15 2 maheadmen. Handi mapanzwa imakagara kuya muchirwisa umambo kumusha kwenyu kwamakapati kuzive, asi you are busy fighting kuti haasi mambo akazodii kondoo zvamakavinga kumisha kwedu. Nyaya toda titaure nezvayo panapa ndeyekuti vanhu kana angave chairman akanga ari in charge achiita zvinhu zvakadaro ngaaiteka zvinhu zviri proper. Zvinova makore, mune makore mangani muchigara pani ipapo amai? 3 years dzekutambisa. Isusu hatina nguva yekudyira huroyi mukunyara tichisapota chinhu chiri wrong. Chinhu chiri wrong chiri wrong. Handiti dai paine imwe nzvimbo izvo zviri free, handiti vanhu vakabisai mumunda wemunhu vakakuendesai panhu pasina munhu, dai kuchinzi makagariswa kumafuro, handiti tingada ichitaura zvokuti kana nguva yekutaura zvemafuro yakwana ndopatinozosangana nemi. Hakuna munhu angadai achikuteverai, but pamunda pane muridzi wapo. Tine makanseras munzvimbo dzatinogara, hatina here? Kansera arimo, kana Sabhuku ariyo wamusiri kuda, time yake ichakwana yaSabhuku, ndio wedu Sabhuku isusu, saka tinomuremekedza ndiso. Pamusoro mambo kansela ane tsamba yaakanyora tikatosvitsa kwavari vose. Ndo zvandikuda kuti ndo kwandikuda kuuya ikoko museyama. Kansela ndiye muridzi weward, mazvinzwa ward rese as a whole kusanganisira maSabhuku ari imomo. Kansela mwana waSabhuku, bridge ratinoyambutsa zvinhu naro, kuuya zvinhu kukanzuru kubva kuhurumende kuti zvisvike kwatiri zvinouya nekuna kansela, ouya nazvo kuchi kuzozvipa kumachairman nemaSabhuku ari kuground. Saka kana zvadaro manje kansela weward anyora tsamba yekukustopai chakaipa, ezvino murume wava ari kutuma mai kuti agoramba achitaura kuzvitutumadza. Ndiye angadai ari pano tichimuudza murume wenyinyi kuti don't waste time. Handiti wapaona ukaona vanhu vachikufukidzira vakuitisa chinhu chakaipa pasina fufuro, vanhu avamire newe. Handiti wapanzwa? Kana pane zvimwe zvaitika behind manje ndopaunoona vanhu vachimira nechinhu chiri wrong vachikusapota, asi musi wokuchema manje hauchemedzwe. Vakakubatsira kuchema unochema uri wega. Saka kana vanhu tichiita zvinhu zvatinenge tichiita vekomiti, makomiti haasi kudhoneni chete, ari kwese. Isi tiri maSabhuku kumisha kwatinobva, but kana ningi chairman wedevelopment auya anoronga development neni saSabhuku, nokuti musha wari kuda kushanda development yauya nayo yacho iyoyo musha wangu. Saka kana totora vanhu tonogadzika mumunda meumwe, hapana kwatiri kuenda. Vanhu vangani vakagadzikwa mumunda menyinyi? Varipo izvozvi vashanu mumunda. Saka huna kamunda? Handina. Saka chikumbiro changu Sabhuku, havasi ava handiti ava mukutaudza angano here ava ndio makomiti aripo here nhasi? Chairman aripo, toda current chairman aripo nhasi ndeupi? Haana kuuya, asi kuna vice wavo vari papo. Ndio chairman ka? Ndivavo chairman wavo. Vanofanira kuzvitaurira, ndiri kubvunza sitaura chirungu. Ndati chairman varipo nhasi kuground. Toda kuti mutibatsire ningi chairman. Musha watiri kutaura nezvawo hausi mutsva, maane makore. Vanhu vakazara munana Dhoneni vazhinji muya, vakabva paSanyata apa. Ini ndiri mwana womuSanyata, ndo mandakadzidza chikoro. Very good. 84 85 ndo pakatanga nyaya idzodzo.
vanhu vachiubva uko vachinzi vari kuenda kunana Venice, vana Sefa vaya vari kunana Sanyatu vachiuya uko, vana Budha Wadhau vanani vese vaya vakabva kunhingi munana Sanyatu. Handiti maona. Saka nyaya titaure haisi yekuti munda ukanzi waswapiwa tatora chairman office inotokupai munhu woti nokuti pauya chairman munyowani saka iwe gara nepachikona ko pandiri kuenda ini ndichinochinja munda wangu handiti ndinouchinja ndichitaurirana nemunhu ari kunhingiri nekomiti iripo. Tonotora vanhu oyo daira foni yangu umudzo kuti ndiri mudare ndichamufonera. Saka izvozvo chairman atidi utungamiri hwakadaro. Atidi utungamiri hwakadaro. Utungamiri hunofanirwa kuve utungamiri atirwise muenzi achiuya mumusha hamumuzive kwaakabva. Handiti mukaona tauya kumusha urikuona pakona ishamwari ine iyi kana paita chairman nekomiti mukanoita zvinhu zviri kunze kwedu kunouya munhu magaramoka anokuudza kuti pawakaisirwa nhingi yako paya hapasiripo. Handiti mapaona hapasi paya apa. Handiti nokuti hakuna munhu akaenda 85 kuya 84 85 angaite panhu pekuudzirwa nhasi. Isusu 2001 chembere dzirumo ndinonyora mazita nenhamba dzezvitupa ndiri pano. Kuvangonzi maold age handidzokere kumba unoti ndoda kuadresa ndoda kuona old age ndinonyora ndiri pano ndotosiya maofisi kuti angu maold age kuti manga matonyora kuti handiudzirwe. Machild headed families ndinonyora ndiri pano nemazita nenhamba dzawo dzezvitupa. Handiti mapona Peter chekuti nhamba dzake dzechitupa, Peter chekuti nhamba ndoziva nhamba dzevanhu vangu sefoni nhamba. Saka haisi nyaya yatingatarisire nokuti mukaona munhu achigara panhu pari illegal kutambisa nguva yemunhu neupenyu hwemunhu. Nyaya inoitisika ipapo ndeyekuti musi waanozenge afa manje handiri mapaona haana guva. Ndopamunoona Sabhuku kuti ane simba achikutaura kuti hazvibude unless kana ari mwana weimomo ari kumba kwavo agara achinovigwa ipapo, ari paari ipapo agara achinovigwa ipapo. Handiti mapaona ndopamunozosadza kuona dambudziko rapo. Kana mai recruita vanhu from outside ndopamunozoona kuti mambo wewa munoti hako ariko. Handiti mapadzo. Saka chairman chikumbiro changu chatiri kuda kuti tibasirane. Ina handiwanzwa kuti tikaona hembe nyowani dhara todi. Vane basa ravakaita rakanaka. Hatinobatirira pane zvakaipa bedzi zvinenge zvaitika. Pane chakaipa tinofanira kunoungana togadzirisa chinhu chakaipa todi. But wacho akagariswa panhu ipapo kana aramba kunzwisisa. Handiti ezvinoso muchanzwa mozoenda kuti mambo vakati. Ini ndiri mambo vasingaite zvezvokuti ndotaura ndakagara zvandakaita panapa. Ndinotouya ikoko. Munhu ndakauya ndikutsvaga nhingi Sabhuku ndine maheadman angu ikoko chivaratidza nzvimbo yochangourapa. Iwewe kana tichitaura zveward 15 nhingi 16 tiri kutaura zveroad yeVenice uchidai 13 ne15 ndo izvi zviri kudai izvi 13 chinoyambukira kumasoja ko uchidii. Handiti inzvimbo dzedu tinodziziva. Saka nyaya tiri kutaura nhasi pano ndeyekuti tinoda kuti tibatane tigadzirise nyaya yamayawo asunungukewo seumwe wenyu akauya munzvimbo mamuri. Tikaverenga makore ararama arimo ukaona munda wako wagadzikwa munhu hapana kudhererwa kunodarika ikoko. Uri kubasa unosvika unoona mukadzi apuwa umwe murume kuti wakumane zuva mungape mukadzi wangu umwe murume wonzi hameno ikoko.
hazvisiri izvozvo. Kutungamira hakusiko kuratidzana simba. Handiti mapo mukatora dehwe retsindi tikariisa apa tikatora hoko taakurovera ipapo, hapana dehwe ratiri kuda. Ndo zvakafanana neni mambo patiri tese apa. Hapana ofisi yandinobhuka kutaura muofisi. Kana munhu waita chinhu chakaipa ndikakutsura tiri kuno kuground, tsurika neni ndokuti uzoramba uchindida. Handiti mapo iwe paunenge uchifamba nemotikari ndofona ndiri muno. Handiti ndiri muno kuti right wechienda iwe uri kudiwa kwadispo kukadomba indobva ndadispo munhu uya ari kuuya ikoko. Handiti handinzi ngaatanga atouya pano aiwa ndotaura ndiri papi. Saka tinoda kuti tiwirirane vekomiti. Murume uyu kompleni yainayo ndeyekuti mumunda make imi muri makomiti chairman amenonani nemakomiti members ake makaisa vanhu mumunda make. Ndizvo here zvakaitika? Vanhu havana kugara mumunda make. Chairman sabhuku wangu ndoziva kuti you are not recognizing, but ndo vari kutonga manje dzakamira. Inini kwangu kwandotobva hatina chinonzi committee development. Committee yasabhuku ndo development yacho. Hakuna committee inoitwa mumusha nyangwe yenyu yeburial society chaiyo yamafunga kutoda kuita burial society kana kutoda kuita mukando pano. Chairman waireti sabhuku. Muzvizive every committee iri mumusha masabhuku chairman waina ndiani? Sabhuku. Nyangwe asingasvike ikoko. Handiti mapawa simba ravainaro semasabhuku. But ndiri kuti chairman vanhu vanonzwisisa imimi vasinganzwisise chi sabhuku. Sabhuku futi anotokunzwisisai pakugarisana kwenyu. Zviri kuuya zvemasabhuku nechi zvitsva, but kwatakabva mumisha munechi mune masabhuku. Vanhu kana vasvikawo komanje dzakuda kuve nhuku dzekufunga kuti aiwa takawanda. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka isinoshanda nesystem inenge ichishanda. I respect councillor. Handiti saka ndaka recognize tsamba yake councillor. Ndikaiverenga tsamba yakancellor apo nezvekutaurwa nevava kuti aiwa hatina kugadzisa vanhu mumunda memunhu. It's negative. Hazvifambirani. Councillor mwana womusha menyu anozivawo kuti apa pakanga pakagara Hlavata azochinjana namai avo. Handiti anotoziva neminda. Saka muri kuvanzwa ava vari kutotaura kuti aiwa hatina kugarisa munhu pai mumunda memunhu. Imimi makamboenda here padambudziko iri? Pakamira sei? Mumunda mumunhu. From 1988 zvipinda. Because yaitozivana nhasi. Azaini amanga mumunda mumunhu. Yes. So nyaya yangu chairman nasabhuku wangu yasingadika moyo. Taurirai vanhu ava kuti please kana makabhadhara mari kuvanhu ava, handiti ngavataure nokukasika ndivadzosere mari yavo. Vatsvagirwe nzvimbo nevanhu vane responsibility kuita izvozvo. Vachiendesa vanhu panhu pari correct. Kuna anonzi mahunyengerana ekutotogara pasi sabhuku komiti tese towirirana kuti vana vedu. Kansela mwana wemusangano wedu weZANU-PF handiti otouya otoperekedzera kuti handisi kukuonai. Vana totora vana vedu toisa kuchi kumafuro. Ndokuri kuenda vana kunzi makicheni edu handiti. Hakuna munhu wamunonzwa achizoita fight back in terms yekuti chinhu chagarirwa pasi neutungamiri hwemumusha nemhuri yacho, kwete kunotsvaga kuti danda riri kuremberera kupi rinodonhera kwariri kuremberera nekuti munhu muri kufunga kuti munhu munyowani. Kune munhu angangosvika ukonzi ndakakupa ofisi yayo yausina kunoturirwa nemunhu. Kugara muno kwatakaita muridzi wepano akabva neni pasi apa akati ofisi tinoda kuti tikupei iyi.
chipindai makizi aya maiona sei ino inenge yakafaranuka tawirirana handiti wozouya iwo woti paseri panapa ndepangu panapa hapana zvatiri kuita. Saka vabereki ngativei vabereki vasingararame neruvengo kana tichirarama. Ngatidananei sevanhu tisingatarisane kuti zvataungana panapa takawanda zvakadii vekumusha kumwe chete kwatakabva, takawanda zvakadii vanotaura chiVhictoria, takawanda zvakadii vanotaura chichawa. Hazvisiri izvozvo. Kana wangonzi uri mutungamiri, isu tine vana vakafirwa nevabereki kwakadai handiti. Nhasi tine vana 1 misha yakasiyiwa nevabereki vavo iyoyo takavachengetera, but hakuna mari inonaka inodarika mari yedhaka. Kana mazogara ndoda kukuudzai yevhu inonaka, ndoda kukuudzai. Saka iyo yatikaiteedzera kunaka kwayo inotibuditsa pana Mwari. Vamwe munoenda kujere. Nyaya yemurume uyu ndakaiendesa kare kuZaki. Ndaita meeting neveZaki apo vachitaura kuti tauya kuzodzidzisa makanselas, madzimambo, masabhuku, mahedimeni. Muri kuzosungwa nenhau yekutengesa land. Ndobva chitsvambe chabata masabhuku. Ini ndikati munonyepa. Sabhuku asiri angatengese munda ari ega. Kana munda watengeswa nasabhuku, hedimeni wakaarimo, mambo wakaarimo, kansela wakaarimo, imimi futi muri kuuya kuzotidzidzisa zvekusungwa kwevanhu murimo. Handiti mapawana. Ndaida kuti vachinje matauriro, vasawane pavabatirira. Ava madhudhu vakanga vari chairman, manga muri mukomiti. Makanga muri mukomiti ndevape vamwe. Makamira sei baba mudiki? Maita zvenyu mubato wechigaro kupa mukana kutaura. Ini pakomiti yakagarisa ava pasi, ini ndakanga ndiri sekretari. Gai pamwe ndikambozamawo kutsanangura maybe zvingangovewo nemaoko. Tsanangurai. Isusu kwedu kuvillage kwatinogara, kana vana vakura vachinzi vakura vabva zera vakuda kupiwawo misha, unotorwa bhera, vanhu voungana votaurwa mazita evana vakuda kupiwa misha. Tiri ipapo ndipo panoonesana vanhu vacho vataurwa kuti uyu unoita here, uyu haiti. Unenge wapasiswa kuti unoita ndiwo nyogwa wochinopiwa peugara. Ndo system iri kwedu. Ndochinda pachitiko chamaitiri atakaita nyaya. Right. Tinoita musangano kuvillage kwedu. Ndinga ndiri sekretari, ndiri munyori. Zvekuti nhasi ndakuzoita munyama ndashayiwa bhuku randakanga ndinyora mabinetsi emusha kuna sekretari aripo. But you are very lucky kuti ndiuri kutaura. Ndizvo chaizvo. Zvekuti ndingadai ndinaro ndichiona zvandichitsanangura. Kansela vamukutaura takanga tinavo pamusangano iwowo. Vakapigwa chichemo chekuti vana voda misha yekugara. Vakati zvakanaka. Asi semutemo uripo zvino kunyika munotipa mazita evana varoda kupiwa misha. Isu semutemo wenyika kunogona kubuda nzvimbo dzinogona kuparugwa nehurumende dzinogona kugariswa vanhu. Tinozokuudzai kana dzabuda nzvimbo idzodzo motipa mazita evana ivavo. Asi muno munzvimbo kana mune pekuti vana mungawana pekuvagarisa, mungangovapa, asi muchiwirira murunyararo. Ndo mashoko avachairman akansela village rikuona zvanga zvakanaka. Vakati asi vana ava munovapa pekugara, anenge achingori mastenzi emakicheni kuti nzvimbo ine haichina minda, nzvimbo dzekuvapa pekurima. Vabereki vanga varipo vakati isu takapiwa minda yekare mihombe, vamwe takura, vana vedu tinovapawo pekurima muminda yedu iyi. Saka zvese zvanga zvakanaka zvisina kana dambudziko. Pakanzi nzvimbo yotichipa vana ndeipi? Tiri pamusangano pakazara sezvatakaita izvi. Vanhu vakachitanga kutaura,
nzvimbo yakati ikaonekwa zvikanzi right, imwe nzvimbo yakati vanhu vakanga vachiproposa tiri pamusangano, nenzvimbo iyo iri kusaidi kumunda kwavasekuru ava yavari kuti kumunda kwani kwavo, isati aziva idi kumunda kwavo here hakusi right. Ini ndakazochivepo secommittee member ndakashaurudzwa kuti ndichiinda kunopimira vanhu. Ini handina kupa vanhu mastendi, asi ndakaenda ndakamirira semusha handiti kupimira vanhu, zvokuti vanhu havanganzi chinda mugara pasina anomonita. Saka ndakaenda ndiri secretary member ndichinyora kuti pano tapanhingi, pano tapanhingi right. Kusire kwaizvozvo ndiko kwandakazoti tatifambe ndakazova mashoko kuti kuya kwamuri kunzi makapima mastendi kunzi kumunda kwamayavo. Saka isi sevana isu uku kwakagadzirwa vanhu 85 entry 190 handina kana nhoroondo yekuti izvo ndakangasi, asi takangokura tichingohwawo kuri kumunda kwainzi kwambofu tichikura vaya varipo kudhara right. Sezvamunongoziva kuti munhu anotema paanokwanisa kurima asi pasingarimi pani pangosarawo vanosara saka muri munda make. takangozwa kuti dondo rerama muchiti idondo kwai munda takangozviwa izvo, asi after tatogadzika vanhu right. Ndokuchidzosa nyaya yauya kwatiri indakangoita yekunzwa, asi haina kugarikwa pasi sezvizvizvi kuti titi ngazvidai toimisa sei right. Ava vanga vari village chairman ndivo baba vemukomana anga ari muridzi womunda village chairman. Saka nyaya yasvika patiri ivo vakati hakuzi, nokuti ini ndini baba vemukomana uyu vachinjana navo mayavo, ndini ndiri kuziva hoko yandakasiyirana nemuridzi wandakachinjana naye munda. Ndomashoko awa isu ndokusara takamira takadaro right. Baba vemukomana iye original, baba vacho biological father vacho vanga vachiripo, ava ndivamunini vasara right. Baba vacho vakanga ini ndakatombowa confront ndichivabvunza nenyaya ndida kunzwisisa, ivo personally vakandiudza vachititi hakusiri kumunda kwavama yavo kwamakapa vanhu, inini pamunda apa hoko yacho kana muchida munondidaidza ndokuratidzai. Vanga vachiri vapenyu zvisine havo vakazoshaika, ndokusara bamunini varipo vanga vaichairwa ndivo zve vakanga vachingomira chero pangave papi vachiti hapazi ini hoko tinoiziva, zvokuti chero nanhasi ndomashoko avanongotaura vari kupi ezvina variko kumba. Vakanga vaine utungamiri, vakanga ari chairman ndivavo ivo vanga vari chairman. Chakuzwa kuti vice wachanga raniko, asi ndandiri secretary, avanga vari committee member, then macommittee members avakadzana. Ndanga ndichida kuti tidai secretary. Committee painogadziwa madevelopment committee anoita gore rimwe chete pamutemo wavo 1 year yobva yatobva handitika poya imwe tichidaro. Baba mudiki ava vemunhu azochinjana munda nemumwe wake wachinjana naye, ukama hwavo nemwana wavo kana kuti mwana womukoma achinjana munda tinogona kusauteerera tikaunzwisisa handitika muchitori nedaka ragara rinenge ririmo. Ini chandaida chete ndechekuti minda inozivikanwa kuti munda wemunhu kana tisiri mistake anga ari ma70 by 70 mastands emuresettlement kana 35 by chichi 70 by 70 eka 50 by 50 right, yaita 50 by 50 stand kai, but munda wake i6 hectares 5 dziri 5 kumaresettlement vanditika. Saka kana dziri 5 hectares hazvisiri zvinhu zvingatinetsa. Ndaida kuti mubatane sevanhu vari munzvimbo kana kuti vanhu vari kuremekedza umwe wenyu sekuchinjana kwamunoziva kuti vanhu vakaswapa munhu handiti mobisa 5 hectares dzake muchimupa 5 hectares because every extra 1 meter iri pa 5 hectares idzodzo
ndodzatiri kuti vana vedu vabhenefite, vatiri kuti vana vabva zera, handiti? But vagara varimo aine munda wake wakakwana, handiti? Mapanzwa chairman, makabatana nasabhuku wedu. Isu hatibvunze mimi zvakamira sei, tinobvunza sabhuku wedu, handiti? Moinda momupa 5 hectares dzake, 5 hectares dzemunda wake, muchimuudza kuti isa maka pavana vakapiwa minda, akapinda mu5 hectares dzemurume, mwana ngaabude mu5 hectares aende kuseri kwe5 hectares. Tinenge taita zvinhu zviri transparent, taita zvinhu zviri pachena, handiti? Mwana ane mukana wokuti ichokwadi munda wemunhu ndokwauri, pawagara uri mumunda memunhu, saka budai muende kuseri kwenyu. Kana pari padiki tinotsvaga pekuti udii uende papo, hazvifanirwi kurambwa nemunhu, tobatsirana takadii takadaro. Vanhu vari mukati memunda vanobva vangooneka kuti aiwa uyu agara antu uri mukati, handiti? Ngarege kutambisa nguva yekuvaka zvinhu zvakanaka mukati memunda womunhu. Imi vamai avo hamubhege, handimanzwa chirungu chandiri kushandisa, hamukumbire kufenza munda wenyu, handiti? Mapanzwa, ndiri kupanzwa. fenzai munda nemapegi enyu amuchanoratidzana nekomiti iyoyi yakanga iripo yachona. Sekretari, hazvizi kutukana, takuda kuti tipedze tiise runyararo mumusha mune vanhu, toinda toratidzana munda nemurume, tisati tumwe tiri kumuresista. Akauya gore ripi mumusha? Nemakore mangani mai avo uri mumusha? Ave ne 7 years. Dzakawanda kavakomana. Munhu asati avaka, asati ave settled, akangomirisiwa naye chete, hakuna zvinhu zvakadaro. Chengawo semanhanga, hapana risina munhu. Akauyawo akafarira nzvimbo iyoyo, akanga aripo akati aiwa ndoindawo, vakawirirana vakachinjana. Vachinjana ngatidii? Ngativatambirei. Taabisa mudare mambo anga awanda. Tutambire kampaundi. Iyi ndeyedhoneni yama yavo, ane munda une vanhu vari kugaramo. Saka nhasi taita laki rekuti yes, muripo good. Wamafaka wakapa nekutsa mwana umbowa vanhu nakuvavanzira, nekuti chinoitisa kuti varesiste nekuita zvinhu zvakashata inhave kufunga kuti dunhu harina mama. Saka ivava vanhu ivava mama ndiye sekretari. Tabva taita laki kuti sekretari akanga pane munda wamayawa wakanoti vakupanana kuti vana vagare, miganhu haisi kubuda. Saka pane tsamba yakanyorwa nakansera yairambidza kuti aiwa, kana vanhu vagara munda womunhu ngavadii, ngavabve. Saka indiri kuti kuna chairman vauya nhasa, chiendai munopa murume uyu munda wake 5 hectares dzake, apinda mukati me5 hectares dzake abude, iye asara aine munda wake. Musuna akauya achitaura zvokuti ndoda kuboora bhohoro kumunhu.
handiti minda yeuko vamava minda yekuya kwemaodhi resettlements kaya 85 mama so pane vamwe vakupa here imwe minda yacho makangoti vana ngavachigarawo imi henyu nemusoro yenyu nepfungwa dzenyu but kurumende vari kudii ai murumbe tikuti dispute yemunda yabva papi because masenzi akaplanwa kutara saka yabva papi but zvaitika kamasomei munda wacho ndomundu wacho ndowarini 1985 munhu akauya rini ava vakauya gore rapera paseri kumaelections. saka ndo vakutora munda uyu Vakatora chidimbu chemunda. hanzi nyaya ndivapi Ava ndo vakanga vari mukomiti yacho nevadavo. Komiti ndio yakaita mama. aiwa komiti akuna komiti yewe yechinhu chemunhu auita komiti kazvisisha yes uta komiti yemunda wemunhu ndokuchinjana nogwambana andimoni uyu mpaka kugara ngosi kwaita anambovhera amborima kana laini yomunda iwo handiti mapamuno pakwa ave nemunhu waigara naye mwana wangu ndokubva mupa chimwe chikota chemunda chinotoneofaririita iwagezi kuzusa kuti tepake zvekuda inyandaziva kuti nyaya inokunendaesa iwagezi Kulenzi. lenzi ilenzi ndotoinayo saka vadaro manje ava vahuya manje vagara kudari for 6 years handiti munda iwo wanga uchikori vachiona vari muna vatikuda munda iwoyo ndowani tikuti munda mati akachinjana nemunhu vaichinjana chii aiwa vaigara 8 ndo vachinjana chii vakaswapa kana vachinjana unenge wawani saka ndewani kana rimwe divi rakaaaiwa munhu asi kurima kana kuti ari kurima munda kana uri wake ndewake saka mundu wati kana munhu akasiyapiwa munda iwoyo for 15 years asiwapuwa neye munhu imufii akachinjana nouyu akaufuma ona akazoitika baba Mufi haasi yemurudzi wemunda. chimbomira tinoda order kana kutaura namama Sorry mama. ma680 kwanzi ma5 anokunaita ma5 zvavo kati 600 cent ndo zvaifungidzirwa inofanira kuti mune ma5 saka munhu achidana nemunhu ne5 achitorawo 5 imi kuno mota ayo hazviiti nekuti akanga apa munhu pane munhu anga achikumbira kurima ipapo zvakaitika imi hamuna munda wakauya vanhu veilenzi atitika muda kuti vapindurira mune munda here vakanezi kuzazvoita inzwai hamunzwisise wakavamisirita muchinyembera vanhu kulega hamunzwisise kuti imi mune munda here wokuri right saka muri right bei saka pamukuda pete dambudziko ndepea akuita kuti mune munda wenyika uyu kana ane munda wake waakapiwa zvepamutemo auguguminda aigurugurana hakuna zvakadii unless kana kudamburirana nevana venyu nevana vake vamakabereka kudamburana tidamburana tinozoita sikumaresettlement izvo mukaenda vangokavhuna simbi yaisasiya kana ivesasamindi pamusoro aditi inotowekonotorodza muganhu kuti apa neapa saka pakauya velenzi tikati chiburisa mepi utiratidze kuti unoguma paine mepi yakarashika zvingaitika kuti mepi aya mamepi hurumende hurumende kana ndinofanira kuchengeta vamepiwa ndiyakati pai zvakarashika ndingai ndokuzai tikuti igore ripira makagara saka kana ukuzvirasika uko pane zvinhu zvakachinja papo papane kudhara papane maresettlement officer aitogarira kwekwa kunguva iya ndobva zvazochinja andiriga kwane ofisi yelenzi hazvisio zvataita kudhara
isusu tatogara nainzi isati urokulenzi nguva mamuri kwamuri ndakamusabuya rutuyo tatogara naye ndakastende yakaengerei namba 3 kwapedu isati urokulenzi kunonzi kusii tatiri musitu prazi ranga rirabhodha mamvura machena chikoro kuti mamvura machena achiye babamo ndo mhasi rokutanga chivamba chi urokulenzi saka mavhileji aya ndakakurira mazi minda itori kwayo mafuro ari kwawo sati vanhu makazosanduka izvino mukati taunogarawo zvimwe taakusiya ndo pari kuuya matambudziko hurumende inogona kusiya muchiita iri zvemuguta hatinyatsei kutarisisa kuti hurumende kana yakaplana chinhu chayo rimwe gore inouya chikutsariraini kuti takati fambe makana zvinoitika rimwe gore izvo ndogara ndichiudza vanhu kuti hurumende kana yakaisa chinhu chayo semutemo kana sepolisi ichiteedza nogore inoona kuignowa zvayo kusiya ichita vanhu vari kudipa munhu chafuka but zvinhu zveuiguya nazvo azvipikisiwa pasabhukoini nzvimbo idzosiya dzotinariseku tongai vanhu titerei kuti zveutano asi siyai kupindira nyaya yekunzi pane chipisi chirapa yes choda kupangana pane budai sirai kuti kulenzi animapona because zvinoitika kuna makomiti zvatagonera handisandambwa komiti yakanzi inopamira kunze kwelands committee village committee yedu saka ikomiti yamutandu mahunyengerana mani nekuti vana vedu vabvazera kuti nini izvozvo muri kuzviita henyu hurumende chikuregai chiregai kukonana muchinja mukudii because kunzi mangachena anoparira parenini mukakonana zvichopesera zvavhura zvakawanda mukupesera mapinza vanhu vakawanda mumatambudziko because vekulenzi mukavagezera vanopesera kuti auresa atite zvinhu chaizvo iwe pakosembabva kuchiaona saka kana mune mukana wamuri kutoshandisa chiregerai kuti torerana muita dambudziko ndo mashoko hapana nzvimbo iri extra panzvimbo dzamakapiwa paya yakatoplaniwa nemafuru maite zakati vanhu vanofanira kugara zvekuzoti wazvara vana kuti atokati vana vagare ko wakauyapo ungazvikuita zvaka kwemupa makagara pamuna zvako ani makazvakona vabereki vemukanotsvaga kugara vana ngavanotsvaga kugara kuhurumende kuti hurumende ndo inotichengeta tese vanoenda kuhurumende unokupa chichemo kana chikauya mukafanira mukaita lake rekuti kansela akakubatsira famba zvakanaka hurumende youya yodi yoti matimureka nzvimbo apa wotarisa voona kuti carrying capacity yefamba ndo zvavanotarisa ichaita munhu dzinoda mafuta nevanhu vagere munhu zvinobharanza zvinhu zve zvakaitwa navanhu vane unyanzvi kazvo zvedu isusu tikanzi ngoitai nodenga nepatipa pane munhu saka atiteedzei mitemo yehurumende sabuda asi kana mazviita semachairman zvisina sabhuku ngati nasabhuku usapindire nyaya dzekuvamira lenzi munhu anga ati ndine gwanza randaona mungamubatsira kungoidentifya nzvimbo izvishuwa izvo oenda kulenzi iyo aiona zvinotogara futi nemusha monikati pakambosarira kune ndingangosara chii hazvina mutauro mangwana hati munoona kuti oneni kwavo nzvimbo yenzi makarabudondoi madzamai vanhu vakasungwa vamwe wakadipa wakadii chakatobatsira paya vanhu vakatenderera nekune munhu anga ari mukuru kuhurumende atingakudzivi ndiani ndiye akabatsiridza kuti zvinhu zvazvidi vanhu vazopfekerwa yanga yagara itori nzvimbo hayo yekuti hakuna asi mafuro emunhu nzvimbo yanga yangosa pane zviurongo hwaida kutoreka ndobva yazosiya iyo gavhmendi pachayo ndiyakazoti atichipfekerai vanhu kuti mairwa wakabva nomuzati pane hondo dzaiti kuti magara mudondo isazii yana bostiki vaya vanonzi aiwa iyo nyaya yakaitika futi kowaiti kana pakune timu yanga yauya naamasadha matematana
kwagoti nevanhu vagara vari kana paine munhu ane influence wokuhurumende anenge achinzi anonochema zoitwa pamutemo nyaya iripo ndekuti zvedunga zvepai pamutemo hatina sabhuku anopa munhu especially kumatisetudaiito kudai munyaya idzo munyaya dzatotonetsana dzokondatinomuka ndio kudai munyaya dzedu uyu chairman kati commitment uyu munhu ane munda here inokudwa kuti munhu anonzidii kune maitezi makani munda wake saka dzakakwana sake saka ari kuita hanzi dzakakwana dzakaidzini kwai dzakakwana mukunetsa pa inini pandiri kunetsa ndakaenda ndichiswapa nemuchinda ndakaswapa naye akandiudza kuti hoko iri apa nepapa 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 ndikauya kukomiti yakanga iripo panguva yacho vakandiratidza ipapo futi pakanga pane hoko kuti apa nepapa nepapa neapa saka ava pavakazopindawo mukomita ndo pavakazoya voti chinja hoko dzako havasiwo vakanga vari mukomiti ndeavo vakuru avo vakadzokera pauchimi munhu wamukunisa naye akapiwa munda here eitesa mumiti kwete gore rakapera paseri ndeuno kuna mai ava kune vamwe vana mai vasara varamba kuuya varamba kuuya vati hatiri kudarikwa ngezi imimi manje mauya nzeve dzevasina kuda musapinde munda mumwe akapiwa zvepamutemo sayadi ashande munda kana mukatodero munokonzera kuti ndiuyeko dzemosumudzana nadieina vese vayatoweko muchaona kuti muchasara mune mhosva dzakakura vari kuita zvisiri pamutemo saka siyai kuti mukonzerese problem mukanzira waindi patori ari kuti kudii ane tsamba yakanyora achitova kuti munhu yekutoramba kuti zvamuri kuita zviri wrong asikutisiyana nemuda wenyu omunhu akapiwa zvepamusoro handamboti bvai mendimuchaza kuti munoda sei kusiyana nawo munosiyana nemuda womuridzi kusiya munhu ari pamuda pani vanhu vekomiti ava hakuna komiti inopamira kumusha hakuna mukainge vachiti tiriko vandasungiswa matsotsi mbavha ezvino mukaverenga mambo hatina kuti pane iyoizvo pane makomitis makani pamashandiro anoitwa munyika muno hatina komiti inopaminda ndelands inenge ichiwa na da sekretary anenge ari land office ndizvo inenge ine maovheti mukati vekupresident's office neni so yenyu vari imwe here vanhu ndemusha yekugadziridza nekumendena zvamakapiwa nazvo mumwe kuti fanira kutogadzisa kuti mwasakuendere kumwe izvozvo nekutsvaga kuti nzvimbo yedu imwe tipa redu harisi kutsemuka here harisi kudii maiganyariwa muchidai testai kuti zvinodii muranda mberi muna kuzikana nei aiwa vanga vataura zvataura aiwa inzwai muri kutaura namambo kana mambo vauya hamungati zvandataura inini zvakakura motogara pacheya muri munhu gara pasi nesimidza kuti ai gara kubva pachituro chamundise dedza mazeta rupira rwa pai pachituro kwakugara pasi gara pasi uachida ndurani muno iwe gara pasi kumbe gara pasi takatogara pachituro tese kufunga takafanana gara pasi aiwosatasamura makumbo bisaidiiwe uchiyamene mbavha inobira vanhu chibhadharisa vanhu mari ndoda kutodhilane ndiri kutoya kuti ndoda kutobara mamzinde noti mbavha ini hakuna vanhu vanopaminda kumusha ende anopiwa nelenzi kuti kumusha kuri kuruzirwa hazviko enda kumberi kwaunda kuenda endi kumberi muri mbavha munotosungwa ndoda kutodhilane nyaya yacho nei muri mbavha
munopa minda muchiiwe unopa munhu uri welenzi uroichi wakawanawo munda imo makatopiwa munda nemunhu wakapiwa here nevanhu vagere ikoko kana kuti maipiwa neofisi akakupai simba kansela ari kuzviramba saka ndiani ndiye munhu mukuru wekuhurumende ani wamunaye anochanda nevanhu kubva pasi pekutanga tanga ari kuti hazvisi saka muri kuzviti ndizvo pakudii nekuti ndo vakatanga kugara ikoko. Tanga kugara kupi? Watanga kugara kupi? Hamuna kwamakabva here? Makatanga kugara kupi? Ndo vasingade kunzwa kuti kuna mambo vanhu ivavo. Vaita zvozviziva. Vaita zviziva. Havadi. Ndasingadi kupinda munyayo ndakupinda mairi. Moenda kumberi kwamunhu wakuenda kunobvumidza kutengesa leni. Chipa vanhu minda. Imi makapiwa muna nambe. Makapiwa nani? Chairman. Achiti anoita nezvi chichirita kuti ape minda chi musha muchinopiwa munda memunhu. nyika ine mutemo, hakuna munhu anopa munhu munda kumusha. Imi chinzara ndakutaura ini nekuda kwemashoko evanhu. Endai munobva pamunda wemunhu, munogara mumba pemunhu, oenda kumberi nemi munobamba pake. Endai munobva pamunda wemunhu, hamupinde hamupanane minda kumusha. Endai munobva munogara moenda kumberi kwacho muchibva pamunda pachibva painimi, hamupanani masesi muchipanana pamunda wemunhu. Dai mapanana pasango pasina munda wemunhu, zvanetsa ndizvokuuya nemunda wake. Very good. And toda tokutsirai enozii ndakutoti vakomana vakupe mapepa motosirwa odha yekukoti musatombotsika kungogura imomo imhosva zvichitsigirwa nemaonero angu ini. Mune musati muri kuona chaizvo chaizvo kamama. Ndodaona simba rekomiti member rekumberi kwamunoda kuenda. Endai kumberi kokuti mogara munda memunhu. Munogara munda memunhu akapiwa nehurumende. Uri hurumende here. Kansela ari kutozviramba. Ndikutofunga kuti pamukansela ndiye ari kuto. Aiwa. Kana asingatozviti hazvitoiti zvinhu. Tipei tsamba iyo imitoone. Inotori nechidhindo chakansela. Akatozvona kuti Resista kuti hazvina. Muri chii munhu wanongobva mudondo ototanga kutotungamira vanhu kubva muchuru. Tataurirana zvakanaka. Mushe. Hakuna munhu ane simba rekupa minda asina kupiwa simba nehurumende. Handimazvo. Iyi mambo. Yakanzela. Achiramba. Nenhau iyoyo. Inini chairman. Zvandandiri kukutaurirai. Ndoma muri kuona mambo wachiuya vachidi vachipinda. Unamati kuti imbozo. Ndimuna mai avo. Inini ndindakanga ndiri secretary pakomiti yaipa vanhu mastage. Simba rino mari wanei? Haisi minda yekurima mastage. Tatazvoni kuafekta munhu ane original nikiye kupiwa nekapiwa nehurumende. Munhu vai sururukai muzviite kusiri padhuze nepane mutauro. Unapanenyera? Ava vakapiwa zviri pamutemo. Kuchinjana nemunhu muri kuchinjana chinhu sezvachiri. Exactly. Ndikupanzwa ipapo mambo. Asi ndokumbirawo ndikakupedzerai nguva. Secretary atidi kupedzerwa nguva. Taurai mambo muchidini. Taura ndiwo unoziva ndiwa inyora. Ndizvozvo chaizvo. Sekuziva kwandiri kuita muvhillage umu. Ava panzvimbo yatiri kutaura nezvayo. Ndotoverenga kuti vave vechinhamba 3. Nekuti vachichinjana nomurere. Pane exactly original vacho vekupiwa nelens vachitanga kusvika. Ivavo ndo handisi kuziva kuti kuchinjana kutengeserana here newekwamupakwa vakazochinjana neava. Kuti ava ndevechitatu panzvimbo ipi. Handitika. Saka zvinoita kuti tiite duku here. Hatidavo. Vanhu vavachitatu. Right. Aiwa asizvo ndaida kudizana kuti nyaya yangu zvandinoda kuzamada kureva. Saka semusha wevillage redu izvo. Mufya wako vanhu vagara vaungana. Vana vanzi kune vana vakura vakuda kuti vachipiwa musha wekugara. Vanhu vakaungana.
ndokuchiti tine vana ava vakuru ava toda kuti tipe zvekugara varorowo voda kuti vachipiwawo pekugara. Kwakashedzwa kukansela akauya, kansela akatsanangurawo semamwe mashoko andavamutsanangura muchiti hurumende ndo ine pekugara kuvanhu ndoexecutive zvakatsanangura izvo, asi akati kana muchiona muno pano pamuri munapo pekuti mungavapa pekugara mungavapa zvenyu, asi zvinhu izvi mozviita murunyararo. ende haana kuda kuti ati ndakubvumira yani. Aiwa aipapa havana vakadaro ndobva vati kana munapo vapei mozviita murunyararo mukuwira. Vari kuzvinzwa zvautaura vari kuzvinzwa, saka ndikuti rarama kunda kumberi tadaro semusha ivhireji iri takaungana zvatakaita izvi vanhu vakachitanga kuti zvino nzvimbo dzotopa vana ndedzipi, vakatanga uku kusaidhi uku iri divi rekuna munyati vakati orit sediri rina munyati rine mamita zakati tichibvawo kurwizi uku hakuzotenderwi vanhu da vanhu vachiisawo nekuziva kwavanoita right. ndokuchisvika nzvimbo yatinayo nhasi manje right, ndokunzi iyi nzvimbo iyi yakamira sei. iva ava vanga vari chairman, vatiri kuti chairman vanga vari chairman wangu indiri sekretary, ndivo baba vemukomana akachinjana ava munda. Tiripo padare ipapo ndo vanhu ndokutovabvunza ivo kuti ko uku kwenyu uku muganhu wenyu nemunda munda wenyu nekusvika pano pane village munda uri kusvika here? Vakati aiwa inini hoko yemunda wangu wemwana wenyu exeki ndizvozvo right. Ivo vakati hoko haisviki kuno kuvillage kuno, ndivo vakanga vakatotungamira sachairman, vakati isi hoko iri apa ndo pane hoko yavama yavo. Ndo chokwadi ndizvoso chaizvo vakauya vakati toda mamepo ekuti ava ndo vaitwa toda mamepo ekuti hoko inotangira papi ichibva papi, vavadzinganisa munoda kuti tinhu chatakapulaniwa kudhara chete zvinocheta ndezvekuti mavhileji aya atikuudzai takakurira mari andimapona asiyana neminda yemai manje yekuti vanhu vakutofamba vachipima chiti nemakumbo vachidi zviya zvazvakaitwa zviri smart. Vanhu vaitopiwa maloni emaguti, tapiwa magejo, mbeu, ngoro nguva zachiri nemombe dzine mauya dzaitobva zvinhu zvaive zvakadii andimapona zvinhu zviya zviya zvine vanhu vaizvitungamirira kuti nekuchinja kwemitemo yaichinja marisettlements akambenga aitotongwa neropa gavhmenti yanga chiona nezvo but zvakazoiswa kulenzi zvese. Saka muri kuona kuchinja kwezvinhu ko mukapikisana nemunhu wekulenzi muchikuti uchinetsana naye imuchita zvichiri pamutemo ndozvandikudaza mukuudza ane achikunyaraisi vabereki ndisvika munda weui 5 hectares tikatuma vanhu kuti dzibude dzive apo dzinonobuda here? ichocho ndo chacha chikumbiro changu sedare kuti kana zvaigona hatizivi kuti kapaitwa sei kuti pakode pakadaro totuma vanhu voyavoona kuti munda uyu wari kuti munda wake moverenga ukwana toona kuti munotaura kana pari kunzi panogona kunge pakakrosiwa pakapindwa make pakapindwa nechii pakapindwa nenzvimbo yakura sei 100 meters kubva paukungwa maitisi kamisa vanhu makatorerwa yakura sei. ndiri kuziva kuti kubva pahuku kupinda mukati memunda pane 100 meters itoripo kwenu imimba paipuwa vanhu minda mamapo ini ndanga ndisipo asi takasuwa pane umwe ndakachinjana neumwe akafa irumu mupenyu ndiyo wekuhurumende ati anga achiti ndiri kubasa ari kuharare tinotofana kutaura naizvo tonzwa kuti ari kuti amuropa foni isu tichazvibatanidza tichataura naye totuma vanhu kuground toona dambudziko riripo. Ndiri kuti imimi zvamakaita zvipamutemo zvekupana asi kana muchigara murunyararo hapana mumbozozvishandisa munotogara mukachembera mukatoshagara muri baba
but mukamutsa kuposerini koita munhu anotaura anorasha muromo semuntaraunda anditiyo tikazoda kuuya kuti zvingadzo maona tokanganisira vari pane zvitweni andimakona makanzi emi nakanzira hurumende ndo inopa vanhu asi misi vagari kana mune maonero amaita chizvitai murunyana saka zviri runyararo rikana endi takavadedza tavadedza pano vachiramba kuuya vanhu odatochanjiwa kana vairamba vairamba kuuya odatochanjiwa tavachaja tote tinotora zvinhu zvacho hatinanga mutumira shanu timatonga kure hatinanga basa timatonga akagara mukati memashona kuti zete kugara muchaya iya kune mishonga inoshanda ndokunosangana dzizi kuna zambezi ikozvova ino hativhunditsirwe nevanhu zviya zvokuti chichi so chairman iwe sekutariwe tsvagai fiwo maurirame vanhu vaenda vonoona toda nhamba dzemunhu akachizana nayo because miproblem yamunaisi vaisipo odeka saka mingo nharo dzenyu dzinofanira kuve limited because hamisi munonyatsoziva kuti zvaizvakanaka mukatoona achiramba kuuya munhu anenge achitogadzira chitsotsi fuii anogona kuti atokuingatsai nevanhu padare rekutanga akauya munhu aura ini ndoda kukumbirawo kuti ndikomuona tinotaura naye toda kuti atibatsire ndiye anotibatsira yes ava vanhu havana chinhu chavanacho vanhu vanotsvaga pekugara vese but pekugara pacho pakakukangasai imini ndo pamuri kukumbira but kana paine imwe nzvimbo isina mutauro vanoenda ipapo kugara hapo hapana apo andimapona kana paine nzvimbo isina mutauro mapedza mutauro ino kuti munhu uyu hausi wake unoenda kwaunoenda kuripo kunokwana 580 asi arongoda pamuri mmoja azvanoti munotitsvaketizirira ndiona chinhu chakanaka ya tatopedzerana rongai muronga tatotanga basa zomatatu toenda tonoonesana ndika kana zvanetsa tine vanhu vanoita nezveuuni hati ndo kunopedzwa dambudziko asi peva dambudziko rino rinozomudza zvakawanda kana mukasazvibatanenzira yakanaka andimapona isu totoda kuga arimende yamakaita kuti vanhu vagari yakanaka zvino wezvaungashee vana vanenge varoorana vakura hakusi kwega kunakaita mukaenda kwandakakurira indi kuromwenzi atika hataiti mapadho ndokwakugara vanhu mukaenda kwese kwana waiti unaona village tenu kuna mai vangu amai vavheni zvimwe chete mese mana godhi mese maold ndozvakaita vanhu but asifanike zvine mwedzi nemunhu anenge achini pangu zvikangodero zvakumudza chi kumudza kamudza hati makapa vana pambugara iva vachani vana vauda wapo atove marizeva unenge atove kurizeva kunenge atove kurizeva kupedzisira kwacho haachisiri mari dzetu inenge yarizeva hurumende ndo zvaisingadi hurumende inoda zvinhu zvakafukanika purezidendi vari kuti svika 2030 munhu afananga achivhura mvura pakombi yake patepu achigara upenyu hwakanaka rodi chinyatsofuranana nditika makoimunovataka natara zvandiposi neuropa andisikuda kutaurai mataura zvinhu zvisina hamuwe tuchalenja kana muya basikiro yamwe hamuchalenja ndachikumbira kubvunza bedzi wekuti handiti minda yedu ine matsamba ndachikukumbira kuti iwo munda iwo une tsamba here utaugwa mavairembuni wevava kuvava wevava kuvava vane munda wavari kuti tsamba ya vari kubvunza ndabvunzawo ndati iwoni paya anayo zvikuda ndandaziva kuti anani ndiani mwana wangu Yeah? mwana wangu imi mwana uyu ndiagere here piva ari kudzana
akwangu kubva zvino 15 years achingorima ipapo zvatotanga izvozvo kutaura nemunhu aiwa kuti ndiwo here une nyaya wenda ava ndo vakukwai nokurima mwana kwati kwangu upane tsamba ndikotosanga tinayo pane azvinoita mavhileji aya ane nhamba yakaitwa kare kana dziri 30 hapana zvinhu zvakambozopamidzirwa kana zvakapamidzirwa zvakaitwa nemunhu achifunga kuti ari kudzira nelandfom hamuna kumudza nzvimbo yake kana pane munhu akanyora akanyora handiani akanyora nemafumo aiwa igore makore 15 years achiri munhu aiwa kuti angarinendokusandiani kwakabva mapfumo kwaya kuno kuti zvaingotori nemwana akurawa motozobuya but kana ane tsamba isimoshati ichiva kurumende anenge right takasungura waende avambozivisiri munda isusu katirikapamunda iyoyo tinoziva tibabatsirana chete hatisoti apa tikutiko kana vakawana tsamba hapana tsamba mama hapana tsamba mataura ndikutaiyaindichaiva hapana tsamba ini yadobekerai mangomezi babo tsamba wangu vanodwa netsamba kati itsamba yakadhindwa naramai mushanga aise kudhindwa pamamutani kunongolanani angwe itsamba dzeveikanzuri kukanzurwa havarambe kuti uteverwe ukangotaura taitinadzo apo mukangoti ukati ndikuterera munda wangu ndiwani nhingi kakakakakakaka utaura mari honingirwe so chairman chikumbiro chedu ndichocho chandakutaurirai zvakutaurwa namama tinongoda 5 hectares dzemunhu handiti dzovepo tikuti isusu zvakakosha vanhu ngavaendeko tinoenda mambo vanoona hatirambi kuenda kwesu kana maona munouya mane kuti yes nezvotaura tozokumbirawo murume achivakufa todi batana akasedamzi isusu shungu dzedu asi dzekupesana vanhu ndezvekuti vanhu muirani asi atisabudai mutemo yehurumende tibvumirane kuti pane vanhu mupaminda vasiri muhurumende todiya muchina magezi zere maini anyadziko aunona maikatomoka mpamo kanjani muri right saka former secretary chakanaka ndopachinongouya napo zvatachikutsanangurirai manga chena inoparira parire handiti makwa saka ngatitei tigadzirise dambudziko remurumo handiti vama yavo munhu wamakachinjana naye tipei nhingi iyo muromo wako munhu wafanira kuti une dambudziko nemuromo wakati muromo unovasazivi vabatsire ndiaishama vabatsire havakwanisi ku saka mai matumirwa nemurume ndiye anenge akuti akubvawa manje anenge achibhosita but kuno kudara aramba kuuya akatumira ivi hazviti
hazvitikonese kupa mutombo wekuti haupo zvega kana tichida taona kuti tokuudza kuti zvawakaita zvakashata pakati next pot tingaigai ready chindai munogarisana ari muona tinguva yekurima zvino makuda kurima ndomavakunetsa ndovamuda kurima vakatoparima inidambarima chida kurima maimboparima handinombovera ndarima iwo vandovainguti inge kande ndiri kubasa anoswiwawo urima chiendai kutsokaite kudhoneni tisimukai chiendai titakutumira vanhu rongai neofisi kuti mungafiro wouya woongorora iyeyu yema yavo ronga zvedhiziri tiuye tiite nyaya iyi iwewe vanhu vachirima munda mako imomo iwe uchiisa waya painofanira kuenda